Like a cooling shade in a dry and weary land, so is Mandara online worship platforms. Our mantra is, go ye therefore and teach the world about the good news of our Lord and Savior Jesus Christ. Welcome to Mandara SDA Church Facebook page. Don't forget to check us out on our YouTube channel. When you get there, remember to click the subscribe button and the notification button so that you might know of all these beautiful programs that Mandara brings to you. You are wondering, what are these programs? Listen, friends, we've got soulful, celestial music that will take you to the throne of grace. Remember, we also have life-changing sermons. We actually have discussions talking about the hot potatoes affecting families and young people. When do you expect to see these programs? On Wednesday and Friday, join us at 6:15 p.m. On Saturday, we begin 8:30 in the morning, right up to 4:15. I know you can't miss these life-changing programs that we are offering to you. God bless you totally and completely as you fellowship and convocate with us on our online worship platforms. Tenzi andinangisen fumate pasipam dinochema kupina mudanga kumsoro mutambare umambo wenyuwe kudenga mundi temponesi kutinda kanyorwa ndinoda kuziwa kutinda kanyorwa mutambare upenyu gerenda kanyorwa tenzi zvitadzo zvangu zvawanda sejecha asi ropa renyu rinondiponesa zvechidzidzo chenyu chanyorwa mutsamba zvitema zvakatsvuka ndinozvichenura ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa musha wakanakisa dzimba dzekupenya nevanhu vane mbiri nenguo dzachena hakuna zvakaipa izvo zvinopinda ngirosi dzinorinda here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa. Kurene pedyo yominda yazara nemisumbu yaiva yese mubanise nepachifuku
watu tenziwe kupupura tinzwe socherera batumireho babati chiripo chenguva batumire mangwananize nepamasikati batumire pamanerukwe kwese bacheki tenziwe kupupura komu tinzwe sochemera batumireho babati chiripo zenguva imwe Maria tumira unganidza ngesimba ndizo masaro yapera muchafara kumusha tenziwe kupupura komu tinzwe socherera batumireho babati chiripo chenguva tenziwe kupupura komu tinzwe sochemera batumireho babati chiripo chenguva. Dinowanananda tukum zimera kadzama Jesu tenzimu ponesi wakatifirayo timeirondariwanam irorinondichenesam kutatenziro chenesam kutatenziro chenesam dawana upenyutsam nyanzaro parake shitemanjese zaperam apopatsimeyo timeiro nariwana irorinondichenesam kutatenziro chenesam kutatenziro chenesam ndamuganda itwa mutsam nembiri yedenga nemoyo nenguchenam na Kristu mandiriro timeirondaariwanam irorinondichenesam kutatenziro chenesam kutatenziro chenesam chishamiso tsitsi dzake ropa rake pasi muzi wenyi Jesu chete wakatinunura timeirondariwanam irorinondichenesam kutatenziro chenesam kutatenziro chenesam timeirondariwanam irorinondichenesam kutatenziro chenesam kutatenziro
chenesa Timeiro Narihona Ilorino Ndi chenesa Kuzatenziro chenesa Kuzatenziro chenesa ndoda kukwazisai nekuchingamidzai mukati menguva dzino. Zita rangu ndinoitwa Pastor Simon Mavundutse. Ndinofara kuva nemwe zvakare mukati mechidzidzo chino. Mukati menguva ino toda kuverenga shoko raMwari bhaibheri. Tichatarisa musoro wenyaya unoti kushayiwa zivo. Kushayiwa zivo. Tichaverenga vhesi yakajairika kubhuku yaHosea chapter 4 verse 6. Ndichaverenga mundimi mbiri, ndimi rurimi rwechirungu nerurimi rwechishona. Muchirungu inoti, My people are destroyed for lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I will also reject thee, that thou shalt not be no priest to me. Seeing thou hast forgotten the law of thy God, I will also reject thy children. Muchishona inoti, vanhu vangu vaparadzwa nokushayiwa zivo. Zvawakaramba zivo, neni ndichakurambavo, kuti urege kuva muprista wangu. Zvawakaramba murayiro waMwari wako, neniwo ndichakanganwa vana vako. Mwari vaise chikomborero pakurenga kweshoko rawo nekusingaperi. Amen. Baba vari kudenga tokutendai nokurapwa kweshoko pakati pedu rakafemerwa naMweya Mutsvene. Munamato wangu kuti Mweya Mutsvene muridudzire sokurifemera kwamakaita. Rivigire nyasha vacharinzwa. Rigadzirire vanhu ushe hwokudenga hwatosvika. Ndo munamato wedu muna Jesu nokusingaperi. Amen. Taverenga mubhuku yaHosea. Bhuku yaHosea inonyorwa naye Hosea muprofita. Ndichapa nekukasika kuti Hosea anga ari ani. Hosea mwanakomana waBheri akanga achibva mune inganzi prophetic class. Hosea ndiye anonyora bhuku rine zita rake. Akanga ari muprofita mumazuva aUzia, mumazuva aJotamu, mumazuva aAhazi, mumazuva aHezekia. Mumazuva aHezekia, Ahazi, Jotamu naUzia, madzimambo ekwaJudha. Aivawo muprofita pamazuva aJerobhoamu mwanakomana waJoashi, mambo wekwaIsraeri. Bhuku iri richinyorwa nekukasika, rega ndiise context. Rakanyorwa zvakamira sei? Chaita kuti Hosea ataure kuti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Chii chakonzeresa? Israeri yakanga yabudirira politically. Israeri yakanga yabudirira mune zveupfumi pamazuva aJerobhoamu 2. Akanga Jerobhoamu 2 akonzeresa neutungamiri hwake kuti Israeri irikavhe territory yakanga yamborashika pamazuva emadzimambo akamutangira. Territory yakanga iripo pamazuva aDavid. Territory yakanga iripo pamazuva aSolomon. Nzvimbo dzose idzi dzimwe dzacho dzanga dzakapchwa nemamwe marudzi akanga akavatenderedza. Saka Jerobhoamu 2 akanga akonzeresa kuti Israeri irikavhe territory yayo. Saka pane kubudirira politically, paivawo nekubudirira materially. Karava mumwe munyori anoti, during the time of this time ya Hosea, Israel was basking in a deceptive political and material prosperity. Vanhu vakanga vabudirira mune zveupfumi, vanhu vakanga vabudirira mune zvematongerwo enyika. Round about Israel kwakune marudzi akanga akatenderedza.
akanga achiinfluensa kurarama kweIsraeri. Vanhu ava vaiva nezvinamato zvavo, vaiva nemabeliefs avo, vaiva nemararamiro avo akanga akonzeresa kushanduka kwekanamatiro kekwaIsraeri. Rangarira kuti Israeri yaiva rudzi rwaitungamirirwa naMwari, rwakanga rwamiswa naMwari kubva kuna Jacob, anove ndiye akapuwa zita rekuti Israeri. Israeri yakanga ina identity yakanga iri muna Mwari. Mwari akanga aidana, Mwari akanga ava pazita. Saka Mwari havasi kufara nekararamiro keIsraeri. So Mwari vari kutaura mashoko kuna Israeri, mashoko ari lamentation. Vari kuti, my people, God laments the fate of his people. Mwari vari kuchema nezvowira vanhu vavo vavakatenga nemutengo unodhura. Israeri chaikuvadza chii? Iri kunzi lack of knowledge. Teerera munhu waMwari, chavhiringa Israeri haisi scarcity yekuti hapana knowledge. Chiri kunzi lack of knowledge. Knowledge, ruzivo, chinhu chinozikamwa. It's something which is known. Saka Israeri chaikuvadza kushayiwa zvainofanira kunge inazvo, but izvo zviripo. Nemamwe mazwi muchishona, Israeri iri kufa nenyota, makumbo ari mumvura. Vakatsika mvura yeupenyu, asi vari kuchema nenyota. Teerera munhu waMwari, Mwari vochema voti chakuvadza Israeri chii? In lack of knowledge. In other words, vari kuramba that which could have helped them. Chinhu chacho chiri pakati pavo. Mwari vari kuti, waramba murayiro wangu, ndakatokupa murayiro, uripo pakati pako, but vanhu vangu chavaparadza, kukuvara nezvaisafanira kuvakuvadza, nokuti zvekuvadzivirira pane zvinokuvadza vanazvo pakati pavo, but vari kukuvara zvinobetsera zviripo. Teerera munhu waMwari, God has a lamentation neIsraeri. Vane kuchema kwavari kuita neIsraeri. Mwari vari kuti, Israel has rejected, yaramba, ndavapa vati hatidi. Unoona Israeri yanga yakaoma. Ndinorava Jeremiah chapter 6 verse 16. Mwari vanoti, ndakatuma nhariri ndikati, mubvunzai nzira dzekare, endai pamharadzano munotarisa kuti nzira yakanaka ndeipi, mufambe mairi, muwanire mweya yenyu zororo. Asi vhesi inondityisa, inoti asi vakati kureva kupindura Mwari. Mwari wati, endai apo pamharadzano apo, kana masvika ipapo mutsvake nzira kuti yakanaka ndeipi panzira dzekare idzi, nokuti nonzira kwadzo. But Mwari voti vadzokera panzira, vanhu vatomboita effort yekudzokera, vasvika meso vanawo, nzira vadziona kuti iyo ndo nzira yacho iyi. But vhesi inoti, asi vakati hatidi kufamba mairi. Unoona vanhu vanorambira Mwari zvinhu zvavanotaura zviri pachena, zvinhu zvavanovaudza zvakanyogwa nezvakatarwa, zvinopa upenyu. Vanhu vanoti hatidi. Kagemu kataitamba kumusha tichakura, kekuti wainzi ukanzi sumuka, woti handidi. Kwanzi unorambirei? Ndopindura nchiti makusangoda. Vanhu kutorambira Mwari so kuti hatidi. Ukadzika pazasi. Ndakagadza nharariri, ndi Jeremiah wandiri kureva chapter 6. Ukadzika pazasi 17. Inoti ndakagadza nharariri, ikati, teererai izwi rehwamanda, but nzeve vanadzo. Vakati hatidi kuteerera.
therefore chaparadza vanhu vangu kushayiwa zivo, kuramba, kuita kaitiro kekuramba, kaitiro kekuti handidi, kaitiro kekuti handidi kuteerera. Unoziva kuti munhu anongona kumbotsvaka mashoko kwawo ekupindura munhu. Vanhu vari very careful pakupindura vanhu. Kanzi wati zvakati wonzi aiwa handina kudaro. I was trying to say munhu chaiye asingadi munhu kuvingwa musikana nemukomana wanga usingadi kunzi ndakuda, unogona kupindura zvine a lot of extra caution and care. Iwe usingamudi, it's like I don't see it working. Utauri kuti handidi, but Mwari anoudzwa kuti I don't want. Munhu akaoma. Mwari anoudzwa, they reject. Mwari voti come to me and I'll give you rest. People say I don't want. Kaitiro kuramba. Vanoramba fair kurambira Mwari. Ndo zvakaitwa kwaIsraeri pamazuva aHosea. Mwari vakachema, vakaraise a lamentation. Voti Israel has rejected. Mwari vanhu vangu vandiramba, varamba zvandakavapa zviri pakati pavo, varamba izwi ravamanda, varamba warning yauya nevaprofita navaparidzi vairamba, vanzi teverai murayiro wangu. Vanoti hatidi, toda izvi. Mwari vatibetsere, Mwari vabetsere iwe, vabetsere ini, tirege kurambira Mwari. Pangani munhu waMwari pawakarambira Mwari, Mwari vachitaura, vamwe vanotoerezwa kutonyengeregwa ka, kutotumigwa delegation kwayo. Kuchechi kwedu ukandopinda kunoitwa zvinoitwa nguva ino yegore, zvokunzi vanhu iwe chiinda apa utoita chakati, wopinda apa uzoitawo chakati gore nouya. Tabaika navanhu vanorambira Mwari fair. Pastor, it will not work. I can't. Handina time. Vanoudza Mwari fair kuti handidi. Teerera chakakuvadza Israeri chi, chakaita kuti Mwari vati vanhu vaparara nokushayiwa zivo. Kwanga kuna marudzi akatenderedza Israeri. Marudzi aya akainfluenza behavior, marudzi aya akainfluenza conduct, marudzi aya akainfluenza character, marudzi aya vanhu vakaconforma to the character of the nations around them. Chinzwa zvaiitika chaita kuti Mwari vacheme neIsraeri vachiti my people are destroyed. To destroy means to unbuild, to undo, to bring down. Mwari vari kuti vanhu vangu vatoitwa bring down, undone, they are undone, vatowira pasi, vatoparara, kwangosara kufamba asi vaindava. Mwari vari kutochema nhamo yemunhu mupenyu, vari kuti they are gone, they are dead. Ivo vari funga kuti tiripo, vari kuona a deception, a veneer of a character inenge yekunamata Mwari, yet they are undone, Israelite, vanobvaruka anytime. Teerera munhu waMwari, inzwa zvimwe zvaiitika kwaIsraeri. Chii chaivhiringa Israeri? Ukaverenga chapter 4 verse ya 17 inoti pana Hosea chapter 4, Ephraim unonamatirana nezvifananidzo, saka muregei. Mwari chavari kuchema neIsraeri ndechekuti Israeri panzvimbo yekunamata Mwari anoti usava naumwe waMwari kunze kwangu, they join themselves. Iwe, they are not joined, they are not subjects, they are actually active. They join themselves, they choose to join themselves to idols. Saka Mwari vanoti let them alone. Itragedy munhu waMwari kuita chunhu chekuti Mwari vanoti chimusiyai aite, ndo zvaari kuda. Mwari vachiti namata nenzira iyi, iwoti ko iyi yakaipei. Mwari vanoti aiwa
rega zvipore akabva mukutsva. Let him go. Let him do. Mira ndikuudzeka. Kunamata uri padiri hazvirevi kuti hapatauriki mashoko ekuti our Father who art in heaven anotaurika. Unotoataura but wakarashika. My people are destroyed nekushayiwa zivo. Ndakavapa zivo, ndakavapa shoko rangu pakati pavo, but they lack what they have. Kuti teacher unotorova mwana kunge achauraya. Zvinokwarambidzwa kurova hako but wairova vanhu kuchikoro. Mwana akanzi first day of the week akati Monday unorovwa kunge achafa naticha. But some teacher kana papa kunamata hachazivi kuti kotangwa papi kuverenga vhiki. Unoti pastor inonetsa unogona kutangira chero pawatangira, but nezuro kuchikoro Friday mwana wakatangira chero paakatangira akarogwa kunge achafa. Mwenyuka yapinda mumba. Vanhu vangu chavaparadza kushayiwa zivo. Zivo iripo asi havadi. Chakuvadza Israeri chii? Joining themselves to idols. Vanonamatirana nezvifananidzo. God is not happy. Israel joins herself to idols. Chimwe chakuvadza Israeri chii? Chapter 7 verse 8 Hosea. Ephraim ndiye unozvivhenganidza namarudzi avanhu. Teerera kutaura kwaPeter. Imi muri rudzi rutsvene, guta randakazvionera, vanhu vangu vandakadana, vandakatenga neropa. Saka be ye holy, ivai vatsvene. Holiness inogona kurevawo separateness, sanctification, to be set aside for a special purpose. Kuiswa parutivi nechikonzero chakakosha. Kana imba ichivakwa pastand pamusha kwawanikwa nzvimbo kwaSabhuku, pawanikwa nzvimbo muguta pekuvakira, kune plani inogadzikwa nana mazvikokota vamaplan. Vanemba yavanotsaura votoipa zita rokuti bedroom, kureva kuti munomo kuvata umu. It's set apart for a special use. Iwe muenzi wasvikawo pamusha pavanhu vakavaka imba, dzimba dzine mipanda ina mazita: kitchen, pantry, dining, lounge, study room, namastadzo, bathroom. Iwe wanikwa mubathroom uchiita zvomukitchen ndoutununu, ndoupenzi. Mukitchen ndomokubikirazvo. Ukuku kune basa rako. Iwe manje woshayiwa zivo, vakakubata, vanokudzidzisa kuti next time usarashikira kubedroom uri muenzi kusiri kwako. Mwari vari kunzi Ephraim chamuvhiringidza kuzvisanganisa namarudzi. He mixes himself with multitudes, with nations. Anozviita a common person. Iye ari sanctified. Iwe mukristu wakadanwa, hauna kurava here vhesi iwe. Mateo chapter 5. Wakati achiona vanhu vazhinji, wakakwira mugomo akagara pasi. Vadzidzi vake vakaswedera kwaari, akashamisa muromo wake akavadzidzisa achiti, vakaropafadzwa, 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 vakaropafadzwa. Ndoenda kuvhesi ya 13. Imi muri munyu wenyika, asi kana munyu wadurungunda ucharungwa neiko? Panzvimbo yekurashirwa munzira utsikwe navanhu. Kureva kuti imimi muri munyika but mune special work yenyu. Verse 15. Imi muri chiedza chenyika, guta rakavakirwa pagomo haringavanziki.
nomwenja vangaubatidzi vakawisa pasi pedengu, asi pachigadziko kuti uvhenekere vose vari mumba nemamwe manzwi. Let your light so shine, Ephraim. Munyika iyi yaunogara kuna vatorwa vakakutenderedza, kuna marudzi akakutenderedza, but iwewe uri chiedza chakavakirwa pagomo, guta risingavanziki. Seiko uchirarama kunge muhedheni uri munhu waMwari? You are mixing yourself with the multitudes. Seiko uchidya like the multitudes? Seiko uchipfeka sema multitudes? Seiko uchimba sema multitudes? Seiko uchirarama savanhu nje? Iwe uri a peculiar people, vanhu vandakazviwanira kuti vaparidze kunaka kwaiye wakavadana. Hauzivi here hanzvadzi kuti you are a special person, you are a holy priesthood? Hauzivi here iwe jaya kuti hausi munhu wenando wakadanwa naJesu for a special purpose? But Ephraim joins himself with the multitudes. Chii chimwe chavhiringa Israeri chiri kunzi naMwari a lack of knowledge. Ephraim mixing himself with the multitudes. Chapter 5, Hosea, verse 13. Ndio rimwe dambudziko raIsraeri iri. Verse 13. Ephraim wakati achiona kurwara kwake, na Juda aona vanga rake, Ephraim akaenda Asiria. Akatuma nhume kuna Jarebi. Mambo wacho yeye kwaenda haagoni kukuporesa kana kuporesa vanga. Dambudziko raEphraim reIsraeri, lack of knowledge, kushayiwa zivo, kuzingaira kwacho. Pakati paIsraeri kune mushonga weBhasani. Pane muimbi anoti there is a balm in Gilead to make the wounded whole. There is a balm in Gilead to heal the sin-sick soul. Terera. Kune mushonga pa Gilead. Imo mmakomo Ephraim mune mushonga weBhasani. But Ephraim na Juda kana vagwara vanoenda kuAsiria. Kuenda ere kuAsiria kuna Jarebi kundotsvaga mushonga. Iwe una kurava ere munhu waMwari kuti kuna mambo akaita upenzi noutununu achibva aenda kuna Bhaari kundotsvaka kuporeswa kuna mwari weEkironi? Mwari vakatuma muprofita vakati, iwe saka zvotuma vanhu kuEkironi hakuna here Mwari pakati paIsraeri, saka uchapori. Chavhiringa vatendi, chavhiringa vanhu vanoziva Mwari kubuda mumba yaMwari vachienda kunotsvaga kurapwa kuAsiria, kwaJarebi. Because vakaenda kwanodzoka vakabata. Havadi kurapwa namashizha paGileadi. Havadi kurapwa maIsraeri. Vanobhuruka kunorapwa mhiri kure kunze kuva Mwari vamatanda nevhu, kuvanhu vanozviti ivo vari vanhu vanodya sadza kunge iwe. Terera munhu waMwari, chakuvadza Israeri kushayiwa zivo, chakuvadza vanhu vaMwari nhasi kushayiwa zivo. Vakati vaona kuti varwara vakaenda Asiria kunorapwa, asi mavanga haana kupora. Saka vanhu vangu vaparara nokushayiwa zivo. Karava chapter 2 yaHosea inoti, Juda chamuvhiringa munhu wangu ndechekuti wakati ndichaenda kuvadiwa vangu, nokuti ndo vanondipa mvura yangu, ndo vanondipa chingwa changu, ndo vanondipa mafuta angu. Akatora zvitsvene zvangu akaenda nazvo kuvadiwa vake, ava vakatenderedza zvavo, vakaita maconfederacy navo, vakanyorerana navo maMOU. Muri pere vana vaMwari, ndatiwo mupenyu
kana wogwara wakanyorerana MOU nani, kana woda kudya ndiani wakanyorerana neMOU kuti anokupa zvekudya zvako. Ndo vanondipa mafuta angu, ndo vanondipa shinda, ndo vanondipa makusha angu, zvikai vasingazivi kuti ndini ndaivapa sirivheri yavainotenga nayo makusha, yavaitenga nayo shinda, yavaitenga nayo mafuta. Votora sirivheri yangu, Hagai oti sirivheri ndezvangu kane ndarama, nyika yose nokuzara kwaende yaJehovha navageremo. Ivo vanotora zvaMwari votenga nezvaMwari vondopa Bhaari asingagoni kuvaporesa. Let me come closer home. Revelation chapter 3. Nyora tsamba kumutumwa wekereke ari paLaodicea uti, zvanzi naAmen, chapupu chakatendeka, the true and faithful witness. Haisi witness yekuseri kwemba kai. Vanhu vanoti vakawa vakawa navamwe. Kuna vanhu kavanomirizika neumboho hasina. Kuna vanomirizika achipupura zvasina kuona. Kazomubvunza onzi ndakanzwa zvichinzi zvakanzi. Zvino uyu ari kutaura kuti kereke yake is the faithful one and true witness. Anoziva, ane first hand information. Paitorwa zvinhu zvaMwari zvichiendeswa kuAsiria kuna Jared, iye akanga achirekodha with incredible accuracy and terrible exactness. Airekodha, saka ari kuti I know, ndoziva nezvako, kuti number 1 haupisi, number 2 hautonhori, ungori pakati nepakati, lukewarm, tii inobhoa yakadziya. Ndaibvunzwa neumwe zvikanzi tii chii, umwe akati tii kupisa. Zvino iyi haisi kamwe zvairi, kunge yabuda mufiriji, kunge yabva pasitovu, panga haichawisisiki. Mwari voti ndabhoikana newe Laodicea, chakukuvadza chii? Unozviti unozviti kureva kuti hausi, uri kuzviti. Hakuna munhu ane dambudziko vanhu vaMwari semunhu anozviti asiri. Rimwe zuva daifamba mune rimwe dhorobha muno muZimbabwe. Tangopindawo mudhorobha iri, chifambawo mutaundi, tikaona imwe shasha yatenga dzinotengwa idzi. Mazuva ano kange watenga kambatya idzi mumashopu ari kwaya, unofanira kuzokasika kuenda kwatera kuti andowedzera shinda pakambosoniwa paya, ndava unogona kushama mutaundi, nokuti hadzinonoki chop chop, dzine dzatovhiringika dzabvaruka. So shasha yakangotenga ndokutopfeka, ndokufamba ichidanhukira ichizvida, yakaisa maoko muhomwe, yakarova smart padhorobha maimwana, ichingoona vanhu vachiitarira shasha. Painopfuura yona vanhu vachicheuka ikati vari kuona mucheno. Haana kuziva kuti bhurukwa rarunuka shinda seri kwose kwashama. Uri kuzviti akapfeka iye asina. Wakamboonere confidence mai mwana dzemunhu ari kufunga kuti akapfeka asina. Uya wapinda mumba yekugeza akabuda, akanopinda mune yekupfekera akabuda futi asina kupfeka, akapinda mutaundi. Confidence chirindi it iye asina. Une nharo, unofunga kuti anoziva iye asingazivi. Idambudziko mani munhu anoti anoziva iye asingazivi. Ndakambondiri kuchikoro, vatapuwa mubvunzo. Mubvunzo unoti nyora zvokuti nezvokuti nezvokuti. Ini ndobva ndawa mubvunzo mahwiro angu asiri ari pamubvunzo, kubva ndapindura sezvandawa kwete sezvakanyogwa pamubvunzo, with all confidence. Kwakutoweka maths equation my man, substitution by elimination, kutoweka quadratic equation wakarova dondo, kwakutomedzerera mate uchinyora answer yamadodzi matatu iya kuti therefore A is equals to 10,
and b is equals to minus 2. Kwakutounderline mutsetse muviri uchimedzerera mate kuendesa kuna ticha kunomaka. Ticha osvika ungotora bhilo yake tsvuku orowa mutsetse unobva kukona uchienda kukona oti wrong see me. Ini ndokuindazve kutondokakavara naticha kuti zvamandimakira izvi ndaweka metsi ndagutsikana undiyo zvikaiverenga mubvunzo mukomana. Pandaverenga mubvunzo ndikati zvikanzi verenga futi mubvunzo. Pandakaverenga gwepiri ndikaverenga gwetatu ndo pandakazowa mubvunzo. Ndo vanangoti I'm sorry say kubva ndabuda. Pandandine confidence, audacity, maguts ekuchallenge a teacher indisina kuwa mubvunzo. La audacity yachakukuvadza chii? Unozviti iwe usiri. Unozviti ndakapfumiswa handishayiwi chinhu. Usingazivi kuti ndiwe murombo nebofu nenhamo. Hauna kupfeka, hauna kusimira. Mwari voti ndinokurayira kuti utenge kwandiri ndarama yakaidzwa nechizoro chameso kuti usvinure ugoona nyadzi dzokusapfeka kwako. Nguva ino munhu waMwari chatiparadza murwendo rwekunamata chavhiringanyika kuti vanhu vanamate. Utonzwa panyika pachinzi percentage yavanhu vasinganamati ndo yakakura. Percentage yavanonamata idukuduku. Chavhiringa vanhu chii? Kushayiwa zivo. Munhu kutoramba kunamata Mwari. Ini randorava Bible road. Ngatite munhu nemufananidzo wedu akafanana nesu tigomupa simba. Chapter 2 verse 7 yagene. Jehovha Mwari vakaumba munhu neguruva refu. Vakafemera mweya upenyu mumunhu dzake. Munhu akava mweya mupenyu. Mapisareme yati munhu chii zvamunomurangarira nomwanakomana wemunhu zvamunomushanyira. Kureva kuti hapana kunzi mukristu chii, pari kunzi munhu chii, kureva munhu wose chii. Mapisareme yati zvaangori huruva, zvairi vhu, zvairi mhepo. Vhesi yoti wakatozvagwa nemukadzi, mazuva ake mashoma panyika anopfuura semvuri agari, mazuva ake anomanya kunge chirukiso chemuruki. But the same munhu iyeyo ari huruva akafemegwa mweya mumunhu akasiwa mhino dzakashama, anofema kunge ane plug yaanovhara inopota achivhara kana mweya ofarira kubuda kuti usabuda. Oti handinamati Mwari. Munhu waMwari ndo kunonzi kushayiwa zivo. Vhesi inoti shoko guru kutya Mwari, tsvakai Mwari, ityai Mwari mumunamati. Nokuti ndo the whole duty of man, not of a Christian. The whole duty of man. Rava zveiwe nda mubhaibheri arirambidzwi maniri robvumidzwa munhu wose. Nda rakavhugwa mudhuri wakabviswa ka wall of separation yakawira pasi. Munhu wese has access to the word of God. Enda unoravazvo. Mabasa 17 paAthens handi ukasvika unowana vakaisa maaritari mazhinji. Imwe yakati kuna Mwari asingazivikanwi. Hauna kurava here iwe ipapo kuti Pauro akati ndichakuparidzirai Mwari wamuri kunamata musingazivi? Hauna kurava here iwe kuti Pauro anoti vamwe vaimbi vekwenyu vasiri vechechi vati vekwenyu imi vanotoimba vachiti maari we have our being. Maari we walk. Maari we breathe. Maari we can eat. Maari we can live. Hauna kurava here ipapo kuti takaitwa kubva kumunhu mumwe chete akatitarira miganho yekugara kwedu. Chikonzero kutsvaka Mwari. Tionoraramira panyika uri kutsvakei? People transverse land and sea vachitsvaka vanity. Daitaiva nenguva iwe zivo ika unogona funga kuti akangwara iwe usina uzozviona leta ndasina kungwara ndandakapusa ndandakazingaira chaiko. Solomon dzadzine njere dzikashandisa njere zisirizvo. Mwari vakati rega ndimusiye amboita
but leta ndombetsera gare Solomon azosvika kwamvura yacheka makumbo, mwena unogumaka manye tindike zvapera, ogara pasi ochinyora vanity. It's like chasing the wind. There's a time to be born and a time to die, a time to gather and a time to scatter. Solomon dzakudzokedzana akutoona kuti aiwa pachapter 12 yaMuparidzi anobva ati chandakazongoona ndikacherechedza ndechekuti munhu ngaatsvake Jehovha achiri mupenyu. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, we live to seek the Lord. Tsvakai Jehovha achawanikwa. Ngatiraramire kunamata Mwari panyika, and all these other things zvatiri kumanya titsvaka will be added to you. It's God's duty to add and give you food. It's God's duty to give you the breath of life. It's God's duty to make sure that you wake up kana uchinge wambovata. Funga kuti wakamutswa nealamu yawakaisa. Ndaunoisa kamumochari uone kana kune wana anomuka. We live, we have our being because God takes care of us. Ndakuverenga vhesi yekupesira tobva tanamata. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Romans chapter 12 verse 1. Naizvozvo ndinokukumbirai zvikuru kwamuri, hama dzangu, netsitsi dzaMwari, kuti muise miviri yenyu chive chibayiro chipenyu chitsvene chinofadza Mwari, ndiko kunamata kwenyu kwomwoyo. Musafananidzwa nenyika ino, asi mushandurwe murangariro wenyu, uchivandudzwa kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka kunofadza kwakakwana. I beseech you, brethren and sisters, to give your body as a living sacrifice to God, holy and acceptable. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind. Brain dzokurashisa ukaita benzi panyika. Ziva zvekuraramira. Tinoraramira kutsvaka Jehovha. Tinoraramira kuti tifadze Mwari. Nokuti maari tine upenyu, maari tinodya, maari tinofema, maari tinofamba, maari tine utano, maari tinowana zvakafanira upenyu hwedu. Ndakunyengetera newe munhu waMwari, nyengetere pamwe chete kuti Mwari vatibatsire. Zivo iyi iri mushoko raMwari iuye mundangariro dzedu, itiguide pakurarama. Baba vari kudenga, tokutendai muzita raJesu neshoko renyu ratinoita zvakanaka kana tiriteerera. Ndiro shoko razvokwadi rinofanira kutendwa, rekuti imi makatiisa panyika kuti titsvake imwe. Titenderei pose patiri. First things first. Seek ye the kingdom of God and all his righteousness. Imwe yenyu Mwari nenyasha dzenyu mozoedzera zvekudya muupenyu hwedu, moedzera sirivheri muupenyu hwedu, mozoedzera ndarama muupenyu hwedu, moedzera mangamera nengoro muupenyu hwedu. Tisararamira kutsvaka sirivheri nendarama nokuti mairi hamuna upenyu. Penyu muna Kristu Jesu. Tenderai nevanga vasingakuzivei vakuzivei. Vatsvake imwi muchawanikwa nokuti nguva iri kupera. Ndo munamato wedu muzita rake Jesu nekusingaperi. Amen. Munyika isingaperi mune kutsvene auzo mbofuri hakuna usiku Mwari achapukuta masoti awolese hakuna kuchane rufu hakuna
usiku mazama yanokosha muleguta jene ziange zendarama hakuna usiku Maria japokuta masoti awabese hakuna kuchanerufu hakuna usiku mazamba rafigwi munekuta jene negwizi runopenya hakuna usiku Maria japokuta masoti awabese hakuna kuchanerufu hakuna usiku suharizopenyi mumusha muchene yeye ndiyo kupenya hakuna usiku Maria japokuta masoti awabese hakuna kuchanerufu hakuna usiku Maria japokuta masoti awabese hakuna kuchanerufu hakuna usiku Maria japokuta masoti awabese hakuna kuchanerufu hakuna usiku hakuna kuchanerufu hakuna usiku hakuna kuchanerufu hakuna usiku hakuna kuchanerufu hakuna usiku Yesu wangu mudiwa dino uya kunemwi mananda andibata chiripo champupuri diwige muponesi takara kwa nyarara munanditungamira kumushawe kurenga ndimwi chidziwiriro akuchina chechimwe musandisiyendeka tenzi mundibatsire ndosimbira kunemwi rubatsiro zverangu mundifukidze ini ngemapapiro enyu ndimwi Kristu ndinoda zvese zvamunondipa simudza waputika rapanyi vanorara zita renyu royera ini ndega ndashata ndazara ngezvitema mwazara ndinemutsa kunemutsa kunemwi wekuchenesa ini rega uzondirapa moyo wangu mukati zvetsinere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu zvetsinere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe
chiwerera kuzondipa upenyu zvetimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu zvetimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu. Tenzi kozowarini musati mashika moyo yedu yaneta nekungumirira yowarini yonguwa inopenya kwazvo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ifute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati